nyika yose iri away of the 2030 kana the third term iri kutsviridza iri kunetsa patoona kuti vakomana nemamwe macabinet ministries nemamwe maprovinces vachiindosa mutungamiri wenyika achinzi aiwa ngaarambe zvake aripo kusvika 2030. Panapa pane vhidhiyo rinouya richipostiwa nemukomana anonzi Mukungunugwa paX yendo riri kuonekwa kuti it seems like vanhu nyika yeZimbabwe vari kunzwira tsitsi vice president Constantino Chiwenga vachionekwa izifu vari kusidelainewa, but pane vhidhiyo riri kutenderera rinoonekwa nevice president achizvitorera nemuromo wake. Sanapinda mashoko anobuda nyogwa panapa kuti subscribe like turn on the bell icon. Panapa anonzi Mukungunugwa anouya achitaura mashoko ekuti VP Chiwenga obva aisa those semicolons onyora chiti kana mutemo wacho tinochinja toti ndivo vatinoda kuti varambe vachitonga 2030 vamunanga vago vanenge vachitonga. Mashoko anotaurwa naVP Chiwenga on stage, nyika yese yakateerera vanhu vachipembera. Kana pane vanoda these full videos, you can go in our comment section, you can get the link muno play that video ku X yendo. Panapa tiri kuona kuti VP Chiwenga vanozvitaura pachena vachiti aiwa 2023 mutungamiri wenyika yeZimbabwe ndiye anorana ma-elections as the president. Ubaendera achitaura mashoko achiti aiwa kana titochinja mutemo togona kutouchinja kuti mutungamiri wenyika mazodanzo munanga agorangwa achitonga nekusingaperi. Ndo mashoko akadhilivha achitaura akuonekwa izvezvi semashoko akashata nevanhu kana naivo vavice president. Apo patoona kuti nhau constitutional amendment nekuextenda term yakurambisiswa nevanhu vari loyal kuna VP Chiwenga pamwechete naivo vanhu vachiona kuti aiwa anyanya kusidelainewa. But this video rasenda mashoko kuzo vanhu vachazivi kuti chii chiri kuitika, ari kuona izifu ari kusidelainewa here, but pane mashoko akataura in the public. Tudze mafungiro enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi bina comment section medu. Musano subscribe like turn on the bell icon.